Ya mukoma Lirato makadii henyu tiri muno mu71 tina mukoma vari pano panze vari kuti izvoni vakaburitswa panze namasitanda wavo saka situation yacho namamiriro yakaita haina kumira mushe vanotorwara ndivava vamuri kuona vari kubuda apa vari kuti izvoni vanobva kumusha kumasvingo kuMorgenster ndoko vari kuti vanobva zita vanonzi Richard Phiri vakaburitswa panze madeko vakatorara pano panze ndopa vakarara vari muno mu71 EBA vari muno mu71A vaona rubatsiro rwokuti vakwanise kuenda kumusha nekuti hapana imwe situation havana havatomborina kana anything tatozama kutsvaga hama dzavo hakuna saka ivo vari kuti dei vanga vakwanisa kuwana rubatsiro vaibatsirika vakakwanisa kuenda havo kumba saka tarichidokumbirawo kwamuri mudotikandirawo mugurupu pakawanawo vanhu 2-3 vangakwanisawo kunovabatsira vaende kumba uye pamwe pangawanikwawo hama yavo mei pamuda pangawanikwawo hama yavo mukawanawo magurupu 2-3 amungagonawo kuposta vangakurumidzawo kudini kuwana rubatsiro nekukasika nokuti izvezvi kondisheni yavari kana dai mukauya mukavaona kondisheni yavari haiiti vari kutoratidza kuti munhu ari kutorwara zvekutorevesa chaiko ndofunga ndivavawo muri kunyatso kuvaona zvakanaka vari kunyatsobuda vari panze ndopavakarara madeko saka tarichikumbirawo mutipostirewo nhau iyi kugurupu